Right, muri yeZimbabwe kusangana watikuita zvekare pano paZerare 263 panofanira kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndine vanoremekedzwa vamambo Musara. Mambo Musara makadii? Baba Terare makadii kuri sewo kumasuwo kana kudzimba. Kuri right. Mambo Musara, chekutanga chandoda kukutendai nacho ndechekuti makataura zvinhu zviri kuitika. Again ndatora seupdate izvezvi muri yeZimbabwe pane bhazi raita accident richibva kuSouth Africa padhuze nepanonzi paN1. Bhazi raita accident pari kunzi pafa vanhu 5 vamwe 30 something vakakuvara taura kunoko vari muchipatara. Madoctors vari kuzama kurapa kuti vanhu ava vapore. Asi last week iyo ndakagadzira video naMambo Musara vachipa chiprofita chekuti maaccident achawanda. Mambo Musara, izvo kwadi muri kuti chine nyaya yemaaccident? Ndakazivisa ndikataura kumuri yeZimbabwe ndikati kune vanhu vakabata mishonga yakaipa, kune vanhu vakapinda mudzin'anga vachitsvaga pfuma kana kuti mari, vakapuwa mishonga yemalaki vachinzi uchaita mari. Vanhu ivavo ndakataura ndikati kwere dzeZimbabwe vari kufamba manzendo vari kuenda kupi kana kuti vakasangana nezvinhu izvozvo mukati muupenyu hwenyu, uyai muture kuna Mambo Musara ropa risati radeuka dzimbawo pasi, vanhu vasati vapera kuenda pasi. Ndafonerwa nevanhu vakawanda vachinditi Mambo Musara chiprofiti chamakataura chiri kuzadzikisa. Ndakanzwa futi kuti paroundabout yekuenda kuwadzana uko hanzi kwakadonha futi kombi ikauraya vanhu hapana akapona. Hanzi matsaona vanhu vazhinji vari kusangana neizvozvo vakaona ndichitaura vari kufona vachitaura kuti makazvitaura mambo. Vamwe vari kuya vachisarenda zvinhu. Ndiri kuti kunyange uchiri nawo mushonga iwoyo, kunyange usisina mushonga wakambopuwa uchinzi toda kukuitisa instant money kana kuti mari inongouya yoga tichada kukuitisa mari. Ndiri kuti maibatiswa sandawana kana kuti hunye wesandawana isandawana imwe chete yaitenderera nyika Zimbabwe. Saka sandawana yasvika pakutsamwa yakudeura ropa, ndosaka muchiona ropa richideuka zvikuru nyanye izvezvi. Ichi chiprofiti chandina masondo maviri ndachitaura. Saka ndiri kuzivisa muri yeZimbabwe kana wakamboenda kun'anga uchibatiswa zvinhu zvakafanana neizvozvo, uya kuna Mambo Musara tikuchenese nekukuchenura. Uyai mukumbirirwe, musasangane nendufu idzodzi netsaona, nekuti ndaona kudeuka kweropa. Ndozivisa varapi, maprofita, kunyange nevanoita chikaranga kana chivanhu mativi mana dzimbawo, kuti ngatifugame tikumbire midzimu, tikumbire mweya iwoyo uri kutenderera dzimbawo ugone kutora kuzorora, nekuti mweya iwoyo uchauraya vanhu vakawanda. Saka ndiri kuzivisa nyaya yetsaona, ndiri kuramba ndichitaura kuti adzisati dzamira. Muri yeZimbabwe ngatichenjererei, muri yeZimbabwe ngatifambirei upenyu hwedu zvinhu zvigone kufamba zvakanaka. Ndo chiprofiti chandiri kupuwa. Ndichazivisa futi zvimwe zviprofiti zvandiri kupuwa nyika Zimbabwe. Asi nyaya yematsaona ndakamboizivisa nanhasi futi ndichiri kuramba ndichiizivisa. Right, muri yeZimbabwe nyaya yematsaona yakataurwa zveshuwa. Ndini ndakarekodha video riri pano, kana usina kuriona ndokupa linki wotanga kutoriona video iroro woona kuti aiwa pari kutaurwa chokwadi chisiri chemanyepo zvakataurika. But zvisinei takuda kumbokudenai mbichana. Takatarisa Sewik neOchivhayo, sorry ngati Sewik neOchivhayo, ndaisa respect vaSewik neOchivhayo. Vamopa vanhu vakaita sevanopfeka magemenzi mota. Hatisati tamboona n'anga ichipiwa mota. Hatisi kuti muri n'anga munotiwo chinapo ipapo. Aiwa, zvavari kuita hazvina kuipa. Asi tinoti kuna baba Achivhayo, munhu nemunhu wese anorarama akabva kudzinza kana kuti kurudzi kwake, achikomborerwa nemidzimu, mondoro, masvikiro nemashavi. Saka ndinoti kuna baba Wikinews, zvamuri kuita zvakanaka, asi izorangarirayiwo vanhu vanokumbira kumhondoro dzepasi, kumakombwe epasi, muchivagovera zvipo zvamuri kupuhwa nemudzimu unoera, muchiratidza rudo kuvabatsiridzi vakasiyana, muchiziva kuti murenga ndoumwe chete. Saka ndinoti kuna baba Chivhayo, zvamuri kuita zvakanaka, ngazvikomborerwe. Zvamuri kuita muri kusimudzira nekuropafadza, asi izorangariraiwo isuwo tigere mativi mana dzimbawo masvikiro, tiri kurara tichikumbirira kumidzimu inoera,
mutirangarirewo mutiyeukewo kuti aiwa kune vamwe vanhu vari kukumbirira nzira idzi, vari kukumbirira mvura kuti inaye Zimbabwe, vari kukumbira kuti Zimbabwe idzikame, kusava nekudeurwa kweropa, kusava nekufa kwevanhu zvisina tsarukano. Vanoitawo vachizorangarira. Tisiri kuti hedu tiri kuvakumbira, asi tiri kuti ngavarangarirewo masvikiro, ngavarangarirewo makombwe mukupuhwa zvipo zvavakapuhwa, vakazvipuhwa nemudzimu inoyera. Izwi richitouya richienda pana baba Johani rakatotaura rikati makurukota nemasvikiro ngatinamatei. Raitaura kuti masvikiro nevano maprofita chinhu chimwe chete. Saka chiri chinhu chimwe chete pakufamba nhano nenhano. Vanoita vachirangarira kana zvipo zvavo zvichitendera kuti vapewo isusu varapi kana vabetseredzi, asi tinotenda kune zvese zvavanodi zvavari kuita. Vari kubatsira nyika yeZimbabwe iri kusimukira. Ngavarambe wane rudo rupi irworwo. Right. Muri yeZimbabwe hatina chekuwedzeredza kana kutapudza nyaya mainzwa. Mambo Musara, pane avo vari kurwa nezvinhu, munoti chine nyaya idzodzo? Ndiri kugara ndichizivisa ende vamwe vari kuuya. Muri yeZimbabwe uyai mukati medare raMambo Musara. Saka vari kurohwa nezvinhu vari mativi mana Zimbabwe. Uyai nematambudziko akafanana neiwayo kana kugara madzivirirwa. Ndozoti vane zvirwere zvakasiyana zviri kuvatera mukati menyama. Kune vanhu vari kufambwa nezvinhu mukati menyama. Ndine gwenzi rinopedza zvinhu izvozvo zvachose. Vanouya kwaMambo Musara ndivabatsiridze. Hazvinei kuti uri kupi, chero kwauri ikoko ukatumira mapicture zita sene mune mutupo, dare rinondipa zvinhu zvogona kufamba negwara nenzira yakanaka. Saka ndiri kuti muri yeZimbabwe hazvinei kwauri ikoko, ndinokubatsiridza uri kwauri ikoko, nekuti chinonzwa pasi nemurenga musikavanhu Mwari ndo vanonzwa zviteuro nezvichemo zvatinotaura kana kuti zvatinonamata. Saka muri yeZimbabwe mativi mana mune madzidzo nematambudziko enyu. Ndiri kuti batai Mambo Musara, makasununguka, dare rino rakasununguka zvikuru. Vada kuitirwa mabira, mitambo yekupembererwa, vashavi, vavhimi, kutenda zvose ndinogona kuzadzikisa matare akafanana neiwayo. Ndinotenda muri yeZimbabwe.